Nokuthinda evadendeni. Makati Twitter zvakanaka. Sanotenda. Muru ndikweni. Chasokodonditi saka. Indini mongo purudza nguwa dzose. Ndikosaita chigurukuru. Dodoni wakubadzire konjirwa mafetwa. Kumusana uku kusvika kuchiuno kuchiita kudai so zvichirogwa mukati imomo memwana. So nehope kani ushamangai pafidhiyo yangu. Andinoshamangai. Iwe ndinokudhilita. Mepo. What you want to she do them fitness. Come back to home and my cheese and my twin one. And my pillow. We all said never go back. Well, room. Deep in your china. But they deep. And it was a 2 hours. More exivile momo. Guys, I don't know. You want to coach. They must teach my pillow. Now, no scandally to do what I'm new to know. And this will tell what guys. There's a lady, crazy. But let me tell you the truth. That I got to that is a pike. I'm not damage the pedavache. I know to know. Again goes with some soul. That is it. But the car would some Musul, the gash woods and cutting name. I'm gonna tell myself today good. And this could pin them between one another and look at it. Gari push it up pasuku. Pasi. Gari push it up pasi. Bilo yana push it up pasi. Gari ovura. Mne kuni mne machira kaya mama extra. Kendo over ngati. Ndako mashanisa machira yemotira. Ndimbo hozi yalangu. Vedo yakunozi kufamba uchita zvokutendera vira around sababu kunogwadza. Kunogwadza chuno chosvika pakuti chiuno ichi. Chitinenge kandi for chiuno powder for chiuno. And not what you guys. Saka musuyuka takazvudza kuti why God? Why should I take my 2 in 1 God? I cannot suffer triple because nasinambopo kagari. I should enjoy. Let me enjoy myself. I had to enjoy myself. I want to enjoy myself. Yes, people, we are back. Chiredzi. Amana they just ita kuipinza mugia re hotel mood pazo ngoshe so ngotaka kapu kaita hotel kendi piko tsira kapu yangu nako iri manje wait that I'm talking with that way because you can queen something of what you don't to shoot a kapu kwa dendere amana guys. Definitely Chiredzi around 8 to 9 p.m. That was so nice and I really appreciate. Lutina mwari kuti takafamba zvakanaka, tikasvika zvakanaka. But then here was the challenge. But then she got obviously Chiredzi ndaizviziva kuti there was a shemari nagakati if you go back Chiredzi I want to take care of you, now pay free accommodation. So shemari nochina angari kunokwara. But then I didn't know munhu angari kupi ari Chiredzi. But uyu mushemari yeno angari kunokwara ndakambomuona tikaenda paParamount akatekera unfortunately ndamasiya kuside koko mashirt nematrouser acho nekuti ndichifamba ndichipinda nawo kuma trips angu anechimboenda kuma farmers as well, which is very good and I really appreciate my sister. Thank you very much. Then tobva ipapo ndiye futi akabva atiti kuChiredzi kune accommodation. However, ndazisazive munhu ndofana nosangana naye and now time dzanzaenda dzazakuma 8-9. So I was now calling ani vadendere nani stop. I was like, yo Mr. Kiramuri kupi mindasingavazivi face yawo futi. Saka ndasingazoti manje kasvika muChiredzi town yacho iri kupi, kune place yacho, kune hotel kundekupi. Tasvika guys, obviously mashopu anga abvagwa ose, tasvika bva pama directions, tasvika Pick and Pay paye, from Pick and Pay tozofamba tichi nongofamba think padhuze panofamba kana tsoka futi ubva pahotel pacho Pagomo Village kusvika pa Pick and Pay. But nekuti usingazivi
Kanza don't worry mukasvika ipapo pane vanhu vakatokumirai guys. Inini manje ndatisati tifunga kuti hamira kwatiri kuenda. But tikaona manje pano pepe no vari kutiti imi ndai mukaona pakanzi Pagomo Village ka mufanira kuzotsvaga dzimwe dzimba dziri kusa after Pagomo Village because ndikati alright Pagomo Village ndo apo saka nakuti akufanira kuchitsvaga dzimba chi kusaiti ikoko because papakandinakira zvekudero guys ndikati no direction ndonga Pagomo Village pari popular pari common panozikanwa nevanhu saka ndongangoti tikasvika apa then from there todi tozoona kuti toenda kupi kana kuti munhu anovachizotora ipapo. Oh alas. Little did we know kuti Pagomo pepe pataidero tichinyaya kuti oh my god pakanyaka pakadi kati oh pana chirungu iri kumasabhabha iri kunoku ndipo pataifanira kunge tichivata for 2 days. Ndasila ukawasei. Aiwa. Tinokutendai vadende. Makatitsvita zvakanaka. Saka vanhu vepalodge pepe vakafara kuti because takasvika tichivanao zvakanaka. Vakati hatinambobva tamboita kana makastoma akaita kunge mimi. Guys akasvika vatasvika pepe kanzina vadendere veve ndipo ipapo chikirai movhurwa gedhi nana Tindo. I'm thinking who is Tindo? I don't even know Tindo. Ndipo vamwe baba vauya vanga vatori very nice. I think ndo like vanogada ipapo. Vatoti izvo zvezvienda nekuseri kumusoroko ndoenda nekumusoro kuya guys. Wo kaverisa kanga karimo unonzi mushade akuda mushade pinda kakati pori mukati momo tikati ndineri chiri kuira gomo kudai makata chitoenda uchiona vazidzambamba imba memwana opposite wanditozi kuti ndaitoti ihotera kana kuti chichi kuitika panapa tichiinda memwana tichitarisa kudai ndizozondivananzwana kuve MP wati but yo ndakarikwira gomo imbapo ndapinda pepe tikati asi tapoya kuri wrong ndozvandakafunga because papakandinakira guys like I'm not even joking panhu pakanaka ipapo saka mwavo kudatava panhu pari wrong vachavazotitora pati woinda nesu kwatofanira kuinda maona manje vadi vaiva ndobva vatoti make yourself comfortable what saka Tindo wamanyamanya maimwana vatoti paisusu manje nerusha natirasiya takavharira takavharira tasvika paya tanyara tatazana naTindo yanonganga aripo tatichauti manje because ndasingahwisi kuti saka todi but tichautodi pepe ndabata fore memwana Tindo yauda kuzama kutaura neni kuti ahohoho taura navadende veveve taura futi nayangu ari kunokwana neveve tasvika memwana do are you sure tinofanira kunge tiri pano kana tinofanira kuenda somewhere guys takanakira pahotela tadiro manje pepe kanzi ndipo ipapo makwata chiradzwa ichi kanzi navadendere maradzwa here mamboiswa here mune cheya inorova munhu kati cheya inorova munhu yakaita sei zvanzinomasaja okay ini ndakambodziona like sikadi kunyebera vanhu ndakambodziona utende ndikambogara hangu muhwani sofa rakadero but like I wasn't expecting maybe kuti ndiione kunoku noti kuti ndikusora vanhu but ndasingazvifungiri kuti chasvika muchidhodhoniwa kubanzire konjirwa maperi kumusana uku kusvika kuchiuno kuchiita kudai so zvichirohwa mukati imomo memwana takutipuwa to marumzi room iyi tatosvika pepe kudai zvangu vakaprepare kuti unogona kupika iyi wopika iyi kaizidzirasira make mangu room yani murumu mangu oh my god pandakambovhura takatonge chirarira karumu ye yes tisingazive kuti ndeyavahosi room ndinakazoipinda guys taroom ine zvinodhodhonya musana iyoyo oh my god cause apa chaifunga tangoradzwa kuiko nemwe yachoni tichiti oh my god this is so nice wawati makanaka saka ndakazonzi another room iri kunoku futi tavhura mwemeya asowanehopekani ushamangai pavhidhiyo yangu andinoshamaaiwe ndinokudhilita
Mepo. What woman defend? Ndizvoda mufeneso because kuskrima kwachakaita munonga ndatobvara uyashavirira kaitike ipapo guys room guys wambona kuti maroom akavharwa ka maona kwese umuchoti tatopedza another room ikunoku ichivhurwa kudaio guys ndasana ndingamukandira uko ndikati god mina nditakaisa mafootstep angu muno ini ndibvise unyowani bvise ndichinda bengona ndichi guys ndakamanya guys ndichisvika pepe obviously ndongaona imwe video yachoni chipira muwekera mea what ako kanaka ndichibva ndaiswa pacheya kuti ro want to testing ndichirohorwa musana uko ndichibva ndabva kuti amubhedha kudeo yo guys ndakanga atina kuzotora detikatora picture patinofamba nemachira matwin one emapilo mweyo urombe ndipi nemachira unendipi handikuzotonorwa muexvilla imomo guys nemachira angu twinwani kucha nemapilo nawo tinosvika ndodi tondovata kune utonhorana handiti zvekutonhorwa guys ndosandedi zvanake guys let me tell you the truth ndakatotarisa paikira ndichiti andofunga kuda machiti bhedha vache anotonhora ikaingozoisa pamusoro kuti handidzikwe but ndakaudza musi uyu ndakazviudza ndikati nhema I'm gonna tell myself today kuti handisi kupinda mutwini mwana ndabva ndarokarara ndikariposherera pasi uko pasi akariposhera pasi ndilo ndakazviposera pasi ndikanovhura kune mune machira kaya mamwe maextra kanovhura ndati ndoda kumashandisa machira emuhotera ndimbohoziya rangu vedu yakunhu kunonzi kufamba uchiita zvekutiravhira araundi zimbabwe kunogwadza chiuno chosvika pakuti chiuno ichi chitinenge chichitondikati for chiuno powder for chiuno handinerwadziwa guys saka musi uyu takazviudza kuti why god why should I take my 2-in-1 god I cannot suffer triple because nhasi ndambopowo kagari I should enjoy let me enjoy myself. I had to enjoy myself. I want to enjoy myself. Saka ndabachi nyati ndovaya vari kuprepare masipageti nezvimwe zvavaingoita mastondido zvakava muroom kunzi gogogoi izvi nemasikuba edu emvura nechichichi nezvimwe zvimunguramura ndikati dzasira hatikunodya makugatire mhuno iyo table dzainzi mameeting aya ndikati isusu ngatidyire pano let us enjoy even a balcony ngatingonomira tinzoti we were there we don't want to miss anything ndikanopinda mutabu guys ndikageza nemvura yechuruka kudai ndisikakudi kugara mutabu ndikaisa bucket futi kuti ndigeze nemvura yemutabu ndingoni ndakamupinda kumira patabu ndikabva ndikapinda mushawa ndikati god thank you I wasn't expecting this hotel for the people yes powder for the hotel that day ndakafara singamboiti wakawa sei aiwa atina na room all right by the way we didn't share my rooms drasirangane yake amene uku unozobudochineko inini I had my own room saka chaicholoka ndemuzoti please don't wake me up guys ndakazotukwa zvangu ndikakutuka papi zipapi charge iwe munhu waizopinda motel usina charge sei aiwa izvi apology pamepo I should apologize. I should apologize. Iwe ndinofanira kuapologize kundimutsa kwawakaita because ndakakuudza kuti please when you leave this room lock and go don't call me don't wake me up sure unondimutsa na 7 am ndichinyasa kumboinjaya mubhedha upa Pagomo Village pukukona ndisikapadzokeri futi zve tine urombo unoona manje sikadaida kuenjoya every second urombo ashema so akona kuzokutuka pandakaita
ndakazomona uri vhura dhora cho ndichipopota kuti guys kuti akakuudza kuti chimadeko inu usandimutsa zvondimutsa 7 o'clock here izvo titatomuka kuti tofana kumuka uhamota chamwaka nyangwe ndinodya vhila kana vichi 8 o'clock china musoro enjoy every minute. Yes. By the way, ndasina kutaura kuti marooms atikapiwa tikavata for free yedu tisina kucharge watinoti sei tikasponsewa nevanhu ava. Young was going for $50 per night. Yeah, we was going for $40 per night. So meaning kuti that was $90. Yatevanga pamutakabudisa. Asi buso yekutanga kwa ndo patikapuwa zvese nechikafu definitely vanhu vanodya pautamo kuti maybe the food will be a little bit expensive but takaita takala kusvika tanyara tikazobva tikatofunga kuti takuenda tikatoonekana navo ndo patikastart that interview. I actually offered, they didn't ask me, I offered to do the video with them yeto yavo tikatendera ava katongofarawo mumwe nemwe akati asiwakakazvaka tikatoonekana choti ndonga tikabva kuinini nekuchiredzi paipe kuna gogo yavo tonovatisa kuzaka kwa mama wadrasila vanogara kuzaka vanhu muno makuvaziva iko zvinhu izvi. Unfortunately we had an issue nevhiririana because I noticed kuti kazi biscuit kakutaka kutaka kuskida, so I didn't like that. Ndasingade kutravela nekavhirika kakakundinetsa kabiscuit ndakutya kuti usiku kuno anything can happen. So ndobva ndaita sei dzadzitori kuma 6 ipapo futi ndondafonera vadendere ndikati vadendere taita issue tazononga kupedza because of this and this tatiri mutown. Vadendere vakangoti dzokerai paipa mangangonovata. Guys, I wasn't even expecting that because then I thought maybe we're supposed to get one night. But I told you pamakannovata pepe ungoona tindo tatosvika natindo yaya tatobikirwa tatongati coffee titi twedu but isusu dhera chero takaziva zvekunda kwagogo vaya kuingirini kuchiredzi kwaitonhora guys, kwaitonaya actually. And munhu wese anga atravela achiti kuri kupisa, so isati hatimajuzi guys takangwengweri kutwa nechando kuti wakupepe zvengwa but nyangwe ndakapepe zvengwa kudano ndakati nandi patine twin wana ndabva narokumba ndiri kufuka nepano. Ndakafukaepo kana ndofukire andabva nawo kwara kana ndoda kuposiya hope dzangu munomukira munomuchiredzimo muno madheodheo nokuzivirepo ndobva ndakafara guys, like we were so excited kuti tasingazvifungire. And their wives were also nice. Takanakirwa guys and ndikunyepa. So I think that was pretty much it about Chiredzi. Then early in the morning, wakatuoneka the brothers and also another wife, one of the brothers angaripo. Tikatuonekana wakatoti wigirwa mvura wawati tikatoita macoffee what but atatu titongomuka chichongwena wakati don't tikachikona muri panapa pandikunyeba guys. Let me say thank you very much kune mushemari akaticonnecta kuchiredzi uku, really appreciate. Muru ndikweni chasikodondiitisa indini mwangopururudza nguva dzose ndikasaita chigurukuru. So guys, yeah, I think ndo hotela yedu the dzamana kaita iroro very nice. So yeah, bye guys. Allow me to enjoy myself. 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 Allow me to enjoy myself.